Murize. Bo. Ah, nasinda uwani kidze. Wadi bata pa nyamane. Takambira makumbe chine Zimbabwe paipa. Saka after that ndakazo investigator. Ndawana kuti wewe wakatadza mbamusiri mako. Ende ma properties awakatadza akasiri ako. Ndakanzwa kuti yo hauna kwaunorara, wanza hauna imba una chi. Zvorara mota I kana kuti I ndedze vafana vangu idzi mota idzi. Kwa kwende ndevende vasirwa nemuridzuye kubada anoziva zvinozongoitika pa life ka hasibo. Oso wakatadza mbamusiri mako. Maive mangu panguva iyoyo. But iko ndandisina. Sachi chakazoitika. Da kuti tutuze kuti zvakazovamba sei kuti uzobuda mbavo. Angonetsana na handi baba tokanotora video video pano vamwe vazongozobhoi kana nemwe amene. Bo aitwa se mira. Bo aitwa se. Ah nangoona mbantu pa kutaku nyana takazana pa mbedha. Zvimwe zvati nasingaiti ndikati mota I. Ndokwanza kurara zviri bo. Mota I. Ndokwanza kurara zviri bo. Ndito vafana vangu. I ndiyatawanda. Ndiya futi. Sando ndomo anorare. Ndoma anorare. Kana kumomo yakudo kuona kushetwa ino. Eh? Kana mushetwa ndorara. Kushetwa iko. Eh pana apa to. Ero kushetwa ndivo ngokuna kurara u. Mhm. Tibovura timbona. Eh? Vura mbomota macho timbona. Nani u? Ndai sume ndaona. Ndi. Ndi. Ano bona jaga jamkira ano bona ndaka fika. Ano bona. Ni boy. Sa uno gezero, uno gezero. Uno gezero. Chero kwa kwa ngarechi. Yoka ndio kwa ina kugeza kura. O ubiga ubigiro. Eh? Ubiga. Sa. Yo ndipa mapiwa bed up. Hapo basera hapo. Toto biga, tongotora matongo to ndezidezo. Idzo unzedi dziruka dzo. Oh, idzo idzo. Tio nyazi ndi atu tungwe. But otherwise zvine zvitofaya. Eh, pana kufaya ungotiwo haungazozvicheka huru kuti uzviendese mwe wako. Ya because ndakazoita find out kandakaona kuti zvese zvese zvan still zvako. Zvimwe zvacho. But izvo zvi vakasarwa nezvi. Nehemu. Chete. Yeah? Nehemu. Oh. Saudo udo ubatsirwe. Ya, ndikata dzokubuda ubatsirwa kuti ndakaita sii. Ando mako katengerwa mubhedha nemawada. Eh, kana zvee. Kuti wando kubuda. Eh? Udo ubatsirwa vanhu, but ndikati munhu ndibatsire ndibatsire. Matiwa wainyara kana ndakambokuudza kuti uona kasha. Iza zviri kunyara izvi. Iyo kana zvinhu zvakatongopresa. Ane nyare ndinondiona yakana kuti ndaya. Aiwa. Tatozita by force. Wapinda wevose. Eh? Nunyara kukudza vanhu sichazi yako. Aiwa chinyari. Wambona type yangu ndonyare ko ndinyadzisa cha. Wambona munhu anonyadzisa chinyari. Kupi wova zvionese. Oh. Airi bot cha cha uno tutase. Andika. Umu ne umu. Koma unovhura wapi? Eh? Uma unovhura. Lai sunga iyi. Yavu. Samkwate matsodze matsotsawire pano. Ah, isini mapi. Eh? Makaisungane? Eh? Atisha vhunda vanhu, vanhu vanozvikudzawanda, eh? Takaisunga mota iyi. Haivhurike. Inovhurika. Ah, inovhurika neko mota. Kose mashiro akuvhurike. Inovhurika. Vura noku mashiro. Eyo amaya vamwe. Yo. Oh, mwana eh. Iye mota impano mwana dzawanda. India fuku. Ndo mota dzandorara izvi. Ana vani bhuwa ndida basa ndina mushikiri. Saka kupa basa bako ndipapa. Ndipana apa baba. Ndipa unoshandira futi. Ndipa ndiusiya mazinda mba. Ndipa ndiitira madzira. Wairi bhuwa misaji. Shapo.